Gift Ostalos Ziva anozikanwa nyika yose kuti aiwa during this year aiwa Ostalos Ziva akanga aiwa chijoina ma-associates ma-change champions ma-political activists from all the corners of the world. Aiwa toona kuti yesterday paakanoatenda the ground breaking event yakaitika aiwa toona ari kugonoso Chamisa pakaita the fundraising activity yakashoka unyangwe nevakomana vethe regime zvekuti panguva inoi aiwa vakanyarara zvavo kuti wasubscribe walike watona the bell icon. Tichipinda pahendo yaOstalos Ziva anoposta mapictures amuri kuona ava unyatso kuona kuti aiwa the true leader achizouya manje. Panapa anoposta mapictures amuri kuona ayo anonwisa mvura yekuti munyatso kunzwa kuti aiwa the country is under the leadership yakadai nyangwe newo unogutsirira. Anobuda nyora chiti President Chamisa addressing guests at the annual charity dinner yesterday. As we conclude the year, we uphold the culture of solidarity by giving to the less privileged in our society. It's a season to show love and compassion to those in need. Tomashoko anoitaurwa naOstalos Ziva achinatsoratidza kuti aiwa nyangwe nevanhu vanotaura mashoko ekuda kusplita aiwa this current leadership aiwa yari kugonoso Chamisa yevanhu vari loyal kwavari taexcluda kana kubvisa vatengesi vamuziva vana Karen Mikore vana Woshwe Ncube and the likes. Panapa tinoona kuti aiwa vana Amos Chibaya nana Gift Ostalos Ziva ndo vanosava vari main aids ari kugonoso Chamisa. Vari kuona panguva inoi they are happy nethis event yavakaita yakashoka aiwa ikasimudzira the flag kuti kunyange pachazolonja aiwa is new movement. Tinoona kuti aiwa people they really know kuti this man aiwa ndiye the future president. Tunze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, so subscribe or like, so turn on the bell icon.